right vakomana vaya vatanga manje pane mukomana anotwa Carlton Wende unozati Charlton Wende ameno zvangure this guy anenge achida kurwadzisa maZimbabweans here kana kuti anenge achitaura chokwadi handisi kuziva but nyaya iri kunetsa panapa inyaya yeSADC unozati Chamisa akataura kuti takanyorera tsamba kuSADC tikadii so apa tichaziva kuti Charlton Wende ari against Chamisa here kana zvakataura naChamisa here kana ari kuedza kutiudzawo kuti zvakataura naChamisa ndezvekudhakwa because iye panapa ari kubva atobheja kuti kana SADC yacho iyoyo ikakubatsirai aindo vandarizaina ndozvisiya so panapa nyaya iri ari kubudikira ari kuti SADC will not intervene in Zimbabwe election dispute ndo musoro wenyaya wati kusangana nawo panapa so ari kuzendera mberi akati Citizen Coalition for Change Triple C legislator Charlton Wende is expressed skepticism about the Southern African Development Community's SADC intervention in Zimbabwe's dispute 2023 election. This stance contradicts Triple C's former leader Nelson Chamisa, who is urging SADC to address the political deadlock resulting from the contested election that extended President Emmerson Mnangagwa's mandate. Chamisa has been actively writing to SADC for intervention, but when they speaking in a public forum state that SADC considers the matter closed and is unlikely to take action. He recounted a meeting with SADC's executive secretary where the issue of Zimbabwe was discussed, indicating no forthcoming assistance. Wende emphasizes that Zimbabwe must pressure their government to implement political and electoral reforms, as SADC has no history of enforcing new elections, with SADC preparing for the 44th head of state summit in Zimbabwe, and President Mnangagwa set to assume the chairmanship. Wende believes there is no appetite within SADC to go beyond their report on the elections. He urged citizens to organize and demand their rights, noting that relying on SADC is fertile. He firmly stated that SADC will not force an election in Zimbabwe, and that is a responsibility lies with the Zimbabwean people. Source New Zimbabwe. Ndiko kubuda nenyaya yacho panapa. Wenda ringobudikira atanga ari kuopposite zvakataura naChamisa zvokuti SADC ngayoiti troll plan achinyora tsamba dzake zvingoitwa naChamisa zvezvo kuti SADC chachibatsira. Iye atoti SADC ikatibatsira ndingatosiya hangu zvepolitics zvacho nekuti hapana nhoroondo kana kuti history yekuti SADC ikamboyo ikaorder election in a member state, because SADC inyika dzakabatana dzinosanganisira Zambia, South Africa, Botswana, Mozambique netumwewo tunyikawo tunenge turi mudhuze imomo. Ndiwo chinonzi SADC ichocho nemahead of states ayo mapresidents anenge akabatana. So vari kunzi mapresident venyika idzi zvivava havana chavari kuzokwanisa kuuya vachibatsira Zimbabwe, asi imimi vana veZimbabwe zvitonanimise pressure kugovernment yenyu mwaodzoti tigadziriserewo electoral reforms tizoona kuti zvinhu zvedu zvinofamba sei. Ndo nyaya iri kuitika, nyaya iri kupisa kutaurwa naWende panapa. But muri Zimbabwe munozviziva, inini the nyaya metizhe ndinoweka nyaya kunge metsi ameno kuti nyaya iyi muri kuionawo sei kutaurwa naWende. Vamwewo ndoziva vanoona nyaya yekuti vachiti uyu mufesi uyu anorwara kana kuti akatengwa neZANU-PF kuti ataure zvaanoda kana kuti arwadzise maZimbabweans. But inini handipo pakukuzivira imi because zvatinofunga zvakasiyana. Tell me what you think in the comment section.